Inapambembeleza mambo mtasika, inapambembeleza mambo mtasa. Yesa ndio kwa kisa la tata ndio kwa. Ngai bacha watu ni mwana. Mwana ni mbasiro mwana ndio. Msole mambo mtasa. Mimi ninaitwa Thomas Divai kutoka Masengo. Ndaka pizza ni mdari. Mwana wa ndio sana kwa mwana. Na nipo sasa wizara ndani ya kwenda huko. Linda pizza nyaya mdari. Na rara ni kwa hiyo yani sana mdari. Agarora zote ni Teresa. Ganditi kwanye zonya kunetsa tuye pambadari nyedo vari vana vavo vamuradziko vazukuru vedu isusu vatatu nadambuko navazukuru vakati asi kutausira mai wedu dombo kuti vashongedzeke zvakanaka asi papanzo pakatadza patakatadza kuirana ndikanditi dzokerei chana kushaika kwavakaita yange gore ra 2008 2008 kana sikakanganisi takazongonza ya message rashoko rekuti memuradzikwa wasikuwanikwa vanhu vakabatikana ko memuradzikwa wasikuwanikwa waenda kupi wakatsvakwa vanhu vakazobva kumba pana munhu wakutogara kumba kwamuradzikwa vachibetserana kutsvaka nemhuri yekwamuradzikwa vakagara kubva Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday munhu achitsvakirwa achishayikwa kuti ari kupi Thursday manheru rakatorara ndopavakazouya kwandiri manje ndiri kuHarare ndandisi kuno ndandiri kuHarare vachiti sekuru ndikati tete muri kupi vanhu vari kukutsvagai zvikazi ndabuda nekuseri gombo ndobva ndaenda pamukute vandakurosa bani riri kubva kurodhi kwakati ukuwaya pane rodhi iripo saka vanhu ndavanotoise kumabhazi ndokwachandiona ndiri tikati zvakanaka zveshuwa 3:15 vandafonera mai ainzi Tracy Diwai ndavafona mama tete wati ndakuya ndikuona vanhu vari kushungurudzika asi ndakuya saka by 10 o'clock munofanira madini mamuwana vandafonera Mukwasha kana inofunga kuti anipupura zvesho vandavauza Mukwasha vadzimenyu vari nditi hanzi ndakuya asi wabuda havana kuti ndakabuda vati ndabuda nekuseri gombo ndotsanangura vabva vaenda kumukute zvesho mukute uri kupinda handisiko kuno ndandiri kuHarare pasi 9 ndakanzwa foni yangu leo zveshuwa munhu awanikwa ari kupi zvikazi ari mugombo rekuti takwenda kuhosipondem akafa here mupenyeri zvikazi akazvisungira zvakanaka zveshuwa ndakagadzira Friday iyoyo tikarara takuno Saturday makuseni vakuru vedu vangu vari pana baba ana mai ana mukoma vanhu vangu vazara watobva taendako zveshuwa kuona munhu asungira asi papakavangu kasiya just 2 centimeters kudai kuti vatsike pasi makumbo vari kunzvenzera padombo vakasungira pamutunduru dombo racho ratsimbori hombe rangoti diki so vakasungira nezambia zvesho mapurisa akauya vanyoranyora statement yake zvikatsikana mati munhu toenda kupostmortem tokutora toenda kupostmortem saka vakuru vedu vangu varipo sitaiteerawo mashure tati edu adiki vakati munhu asungirira saka Mukwasha ndobvunza hapana pamambonetsana here kana zvamboitika kuti munhu azosvike pakadai nokuti panoitika chinhu pane chinenge chatanga kuitika chinhu hachingotangi kuitika pasina kutanga kuitika chinhu kuti munhu azvara mwai kuti azvari mimba inenge yatanga kurwadza vanhu Mukwasha akati takagara zvakanaka tikati zvakanaka asi munhu angamuka here makuseri kutoti ndakwenda unosungira kunguva yese ibva Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday nhasi Friday ndopazi avangu vari kupi vakashekwa mhinduro zveshuwa munhu takazotora anabereka vabereka vakati kana munhu akazvisungira toti azvisungirira kana asina kudaro achawira ega hondo dzake munhu akatorwa vatamuchengeta zvakanaka anomboenda kumba hembe dzake dzese vadzatowa vadzaiswa muguva imomo vadzafusiwa imomo takagara tangozwa mahunga kuti ukamira mushe kurinetsana hatisati hatiinomba kwemunhu wane dambudziko ndowachazotwira kana paine zvine zvanetsa zvesho vanhu vakanyarara iko zvinezvi manje ndine muzukuru wangu anonzi Simba Rashi muradzikwa mwana wangu wacho wangu akapfurwa gore rapera South Africa former brave aya kuno auya kuno hatina kukwanisa kuita body view mangwana acho nokuti angaunzi
akubuda honye mzewe mumhino mukanwa nomadziso zvese asi surprise anga asinganhuri papasina kana simeo kana chii kana chii munhu akawigwa zvakanaka atasiyana nacho wanina wake manje vane mukoma wacho akagarapo natsisi wacho akagarapo ndokuzoplana kuti toda kuisa dombo pagwarama zvakanaka uyu mukoma wacho ari kuronga nyaya nyaradzo yemunin'ina wake nekuisa dombo pagwarama namai wacho isusu zvetikati wazokatandamudzewo nemi zvikandimbosechewo kubva unana sekuru kubva kwana mutasa kweso nekwatsomba nekweduko timbonzweti munhu akafa nenzira iyo anesiwa dombo here kana kuti aisiwa andafonera vasekuru vamutengerai nefunga varipo vanogara kwatsomba sekuti mbosechewa kwese kwese timbonyatsonzwisa tichiite zvinhu zviri propa zvakanaka sekuru akati vanhu varongowirirana nemasabhuku avo munhu otogadzira wedza amwa mushonga azviuraya vanongowirira masabhuku munhu ogadzira its just a sign yongotarisa munhu taura kuti munhu wedu yacho ari apa zvadaro programu yaida kuitwa muna august inoreva gore rinei vazvaramba saka now wanina uyu mati vakuchironga kuti toda kuti tiise dombo pagwarama iwe nokuti zvinhu zvedu isiso hazvisi kufamba zvakanaka saka inini sekuru toda kuti zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka ngati ini nani nachandinoziva isusu mimi mukamafana tati dombo pagwarama chitaura inani nababa wakataura zveshuwa nababa wavo tichitobvunzawo ini ndikatofonawo kuna mukwasha wamukwasha wana wambu mambotaura nda zvikataura zveshuwa sekuru wana tatara nawo ngati tichigara maudza sabhuku kuti wana uronga zvakane zvakati kana zvakudirira musi wa 27 September chakudzai sabhuku kuti ndo programu yadi yabudirira mukwasha akati zveshuwa sekuru wanoita zvakanaka zveshuwa takafamba zvakanaka pasara 2 weeks mukwasha ndo pakazofona akati sekuru ngati mukwasha zvikanzi dombo hariswe munhu akazviuraya nenzira iyoyo haisiwi dombo tikati zvabva kunaishe mugana tikati zvakanaka asi tadini tazvinzwa isusu hatipikisi nemutemo wenyika zveshuwa kana ndobva ndafonera mai vedu varipo panapa mama ndio zvataura mukwasha ndafonera ana sekuru mai akati no isisu machirega tisumuke tiendonoona mukwasha inini ndandakatowati kutaura chokwadi musaende kuna mukwasha nokuti kana shoko rakabva kuna Ishe mukaanani zvinoreva kuti sabhuku muradzikwa aruziva ndiye akanaona Ishe mukaanani ndokudzoka neripoti bheki kune mukwasha wedu kuti munhu akafa nenzira iyi hadini haisi saka imi tiende kuna Ishe mukaanani kuti wana watoti kana paine hepo muripo wamuda kuti ripi yaredi kudii kuti tibhadhare zveshuwa mai vakati nana sekuru hazviito tiendeko yatanga kusvika kune mukwasha wasvika nemukwasha wataura nemukwasha kwasha vakati vaonesa zvikanzi ngatiende kwasabhuku wasvika kwasabhuku vanova ndiwo tete hatodzira nemukwasha wasvika kuya soko rakauya rakataura kuti tete ndo wakazotonyanya kupopota wese kuti hazviitwe izvo zvomusha medu moda kutisiyira honzwa mumusha muno muchitisimudzira mhepo mushure kwamuradzika tikati ko mhepo yakutaurwa yabva kupi asi pane zvakahwanzika here zvatisingazivi nokuti wanawo isusu hatisi tarikwesa kuti isai dombo pagware mwana wenyu iwo ndo akarekwesa todaisa kudombo pagware remwana wenyu saka tisi takutowafambira kuti tinzwisise futi kuti nyaya iri kufamba sei zveshuwa adziti kwakapopota zvokupopota zviya mukwasha ndo uchibvunzwa kuti imi zvamuri kuti zvimutisimudzira mhepo musha medu iwewe mukwasha hauendi here pagware mukadzi wako chimbodzupurira uswa akati ndinende zvikanzi saka hauzvisumudzi mhepo here mumusha mako zvakasiyana nekusadombo zvadaro vakati hazvinetsi handei kwaishe mukaanani tononyatsonzwisisa mota iripo nodhirivha 20 zveshuwa pakaita kakusawirana ipapo vafonera shemukanani zveshuwa vanhu vakauya muradziko akauya akandipa mari ndikatambira asi ndakamupa go ahead saka ini zvandakuona apa imi michiendai nenyaya kwamama maenda kwamambo musvika nyaya mutaura kuti tabva paishe mukana zveshuwa wakauya saizvozvo ndikati amwendi kwaya mambo inoenda kwasabhuku ndokanda wawana sabhuku ndokanda zveshuwa mambo mamusipo mamuri kwarara zvadaro chitatu chacho mukwasha mai ndokuzondifonera wakati musi wakabva wanikodhura apa yanga iri Tuesday yacho mai mukwasha akatonifonera ma6 sekuru zvinhu zviya zvanaka zvagadzisika vakati kana tete wasingari
uya kudombo ngavagare kumba kwavo, nokuti havatongi zvekwamuradzikwa. Ndikati ngwazvo zvikanzi nokuti ndini mukuru inini, kana tete wasingadi ndagare kumba kwavo nokuti havatongi zvekwamuradzikwa. Zvakanaka mukwasha, kana mapuwa go ahead zvagadzisika tobva tozvitenda. Mangwana acho tachitatu mukwasha akabva afona akati sekuru hanzi nasekretari mambo wacho munhu akafa nenzira yazviti. Zvakatinetsa mai ndechekuti muradzikwa hasi yekuyakauya kuna sabhuku ndorikanda kuti anzwe ripoti kubva kuna mama, asi mhinduro yakubva kuna muradzikwa. Tikati mhinduro tofanira kubva kuinzwa kubva kuna sabhuku ndorikanda ichibva kuna mama ichiuya kuna namuseve wakaenda kuna muradzikwa, asi yavo mhinduro yakubva kuna muradzikwa ichi sekretari wati. Takaitora sokudaro patainyarara patazoti sekuru kana paine zvinoda kugadzisika ende munoona sabhuku ndorikanda. Zvosvakazouya waona handi sabhuku ndorikanda. Saka nyaya yedombo ndo yatinetsa kuti tizosvike pano, kuti maybe pane zvakahwanzika zvatisingazivi here, zvokuti wazosvike pakutaura kuti munotisimudzira mhepo ipi, tosiyira honzwa musha kwamuradzikwa upi. Nhasi unoda kuita nyaradzwa, oroda futi mai kubva kumba kwedu tichiwasira honzwa musha mavo. Ndiyo nyaya yedu mavo tatayana. Right, apana nyaya apa? Kana chinzi honzwa, handiti honzwa zvinoreva kuti mweya unoramba uchitenderera mumhuri, especially uri mweya wakashata. Saka kunonzi munhu akazviuraya, mweya wake wekuzviuraya unoramba uchitenderera pai mumusha. Saka mweyayo unofanira kuganurwa kuti vanhu vasaramba vaine mweya wekuzviuraya muchini. Ukaona pane mamwe mafamily dzaunozwa kuti sekuru wacho akadii akamwa poison, mukuru wacho akadii akamwa poison, minguyo akamwa poison, minguyo yakazodai nekadai, ihonzwa yamuchii yamumhuri isina kudii kuganurwa. Saka mamutasa muno mune mutemo 1. Mutemo 1 ndewekuti munhu kana azviuraya haawigwi kunowigwa vanhu wasina kuzviuraya. Ndo namba chii? Afa haapindi pai mumusha. Namba chii? Namba 3, zvinhu zvake zvese anonozvinonokanwa mugwarani. Namba 4, haitirwi chii? Nyaradzwa. 5, haitirwi sheno. 7, haitirwi svitsa. 9, haisirwi tombstone. Ndio mtemo pamutasa. Pamusoro imamo zvese zvatinombozviramba izvo zvese ende zvese zvamutaura izvozvo takazviita zvese zvekuti tatora hembe munhu aenda nehembe dzake, kana paine chakashata munhu achazozvirwira hondo dzake ega. Hatinombonetsana nawo kana makoresa. Nyaya yazotangira patombstone pekuti wana wakuti sei waberwa tete wakataurirei kuti muno mweya unotipa honzwa. Saka ipapo pane wakabva pausumuka suspicion yekuti honzwa yautaura nezvayo ndeipi. Imimi iri nyaya yekuti hamusi kuandastenda kuti chinombonzi honzwa chii. Definition yehonzwa dai mamakaiziva modai musikwa. But the fact yekuti hamuna kuziva definition yani yahonzwa ndosaka muri panapa. Kwete mama. Because emphasis yako iyoyo iri pekuti tete ndiye akapenga maningi achitaura muamadzoka kuriwo tete ndiye atikuda kuti pamweya akati mweya wasumuka wabva kuti mweya. It means nyaya inenge iri panani? Pahonzwa. Ende chimwe chandinozwa
Chamani ndakabatsira masabhuku nechi andira. Ndatozo kumatora statement yekuti kana iri nyaya kugadzirwa kwedombo nechi unomboenda kunani? Unomboenda kuna sabhuku. Sabhuku akakuti go ahead. Izvi zvatofana. And ndirize ndekuti vamwe hatitendereri manje tichiona makuwa ese because rina ndobvumidzwa kusvika kumakuwa. Anobona. Saka vamwe vanoteka advantage yekuti mambo hadini haasviki kumakuwa. But chokwadi chiripo chekuti mambo haasviki hake kumakuwa asi mapurisa ake anosvika kumakuwa. Nemweya wacho unomuudza futi kumakuwa ikoko unondiudza. Saka zvimwe zvamunoita muchiri zvakahwanda hazvina kuhwanda. Chokwadi chiripo ndechekuti pane zvamakatora nezvamakaita chiri wrong chachingodiwa clarification yekuti zvinhu zvacho mutemo wakambomira sei because munhu aifanira akatongopedza nyaya ndiise mukana mukamushe mukana ndiaifanira kungotaura kuti sabhuku hakuna mutemo ndozvaunotaura because chinoitika manje kuti ndakuziva vanhu vakawanda ukaona munhu ari kunzvenga nyaya yaanofanira kupa anza anokwanisa kunge aine interest nenyaya yacho kana kuti mukana ndakafunga kuti pamwe zvomamamupa mari yekumusuma akati go ahead akati musasagadzira kuti zoserai mari iyo mari yakaiti kachinga ndosaka I don't see the reason why akaripea nyaya iyo kwandiri. What was the reason of repairing that case kwandiri? And this is something that I talk about every time pandosangana nemazishe mumabvunze wese mazishe patoita mumeeting. These are some of the dons kwamutasa guys ichachitwi ichitoitwa ukasangana nenyaya yakati pamwe pacho let me know kuti batsira muda sei kufunga andiyo yegai pane izvi zviri pasabhuku pangeti nasabhuku ani koko yangu iri pasabhuku ani kuti mai pagwirira pane imwe iripo futi yemakuwa yekuti mwana wese angofira ndani kamari kangu akena afford kwakira mai yangu tombstone kana baba wangu tombstone andizo asi nyaya yekuti manje kafiri kakaita mai wako hauchakwanisi kumudii kuti uitewo zvaunoda kudii uitewo machana nani namai wako hazvisakwanisika ndopane chii ndopane nyaya pamusoro imamo yes kubva zvese tiri kuwirirana saka vana sitakazoitawo mainvestigation kubva kuvana vacho timbonyatsaitsanangurira nokuti ndima igara namai nabana pane here kukonana kwaunga waita kana kutadza kuwirirana nenyaya iyoyo then umwe akataura kuti nyaya yakatanga iri sakati nokuti paigoyiwa zvinhu zvecommunity ndinoona paigoyiwa zvinhu zvecommunity pakatadza kuwiriranwa nevanhu ipapo saka munhu ane information yese ari South Africa akatoti kana matibvumirawo tikumbire kuna mambo kana ndisipa umbo hwangu hwakakwana zvandinoziva nezvandakaona nezvandakanzwa ndinotaura pamberi pamambo mutana ndikati tichataura saizvozvo macontent akachengeta todzvisa madhata tokufonera nevideo call wotaura umbo hwako hwaunodi hwaunoziva ndobvunza umwe mwana wacho akati inini ndandichiri hangu mudiki asi mamanadedi waimbogara chini wachirova ndikati vanhu vanogara vachirovana mudzimba saka izvozvo nenyaya dzine dzauzotaura nekutsika tobva totoona kuti maybe pane secret haindi iripo saka ndopatita pazonyaya kuti tisvike kuno izwai sekuru muchitaura sekuru pasari kuteerera pane pamwe pamai pasaiza sekuru pekuti pamakasvika pamuti uyo anongazvisungira 2 centimeters tatike pasi papaine dombo rakaripo dombo racho diki diki to me mataura zvakawanda ipapo mataura zvakadii so which means the suspicion iri mumhuri ndeyekuti it's either Mukunda Museu haana kuzviuraya akaurawa wobva anoturikwa paini kana kuti kana asina kuturikwa mumuti handiti akaitirwa zvinhu zvakaitirwa zvakakonzeresa kuti azodii azozvisungira saka nyaya dzakadaro dzinopera sei nyaya dzakadaro dzinopera kuti kana toda kuona chokwadi handiti munobuda panza moona mukutsanjira panza mweya wani wemukunda Museu wodii wosumudzwa wohakwa mukunda Museu wotaura mafiro akaita sei akaita nekugadziriswa kwada kudii
Uwezo wa mtu hizo hizo kusaga matunzo ni unazashino ostensible reason. Ostensible reason. Reason ya unopa ushiyezo zia ude andiyo. Reason cha hiyo uji uida. Saka yo ya kwelo ushatsanya yechi yetu musudo. Pani nyaya kuchecha yechi yetu musudo. Nyaya kuchecha nekufa kwa munda mse. Saka very babu. Ndo paninyaya. Saka tete nemkwambo nanatezvana newana anizvo mobuda panze moenda apo mosvika mobatsirwa ipo pavo kuti uyu mweya weudi ubude utaure kuti akaita sei akafa sei eitobatsira mapombe anizvo andi